akazononditsika panapa Mallote because ndandakatarisa pasi ndiri muzipoto kudai kanonditsika panapa saka handina kuzoona kuti vamwe vaindirova ndiani nani but iye nemusikana waakange anaye DJ ino akangonobuda because Mallote kazhinji anofamba nesister yake sister yake haisiri hameno kana ndakatadza hangu kuona muri mabhokozi anombopuhwa mukana wekubatanidza saka wokundudzei kuti pawana wanga uinavo hapana kana akambotisaiwo kubata hapana akambotisaiwo kuti sei hapana inini ndakanovhurirwa ndiwo ndichiburitswa mota nditi vayavharwa bva wanzi nemamonya aloka emadhomu ari imomomo anenge abuda imomo tikupedza nei hapana aningoriwo neshamwa dzangu vanhuwo vangoriwo vanhu vasingatombozve kutoti pavanhu vanandinavo ka pamwe nini ndindatori monya racho haufuna chidya chamwari saka mukabhegi kaikeka manga mune tuma miti so twaisvika 6 ndetwa kumapostora ndingamboti ndetwe mushonga twantu twakasungwa neivhu ranga ririmo mamune zvinhu 3 mubhegi rake ranga siyamba kwangu ulengende reri ndibva ndakutoshamisa kuti ko zvinhu izvi ivhu iri ndiri papi chichichi ndibva ndatoratidza vamwe wangwanavo vatoti zvinonetsa rise panzi ndobva nditi akwini muzondigira bhegi riyari vanangoti mwangu bhegi nandikwanisa kuigira une uchiita sei yako uchitora because zvinhu zvirimo imomomo kuti ndizvitakure ndinandikwanisa ndo pandikapedzera kutaka kulinka naulengeni chikururudo kunamata matogona kwete pedza nguva muchirira ndimi dzekudhoma shemu haleluya haleluya hameni haleluya haleluya hameni haleluya haleluya hameni vazonotanga kutuka Chipaz ndibva ndakatomutanga kuinbox kumwangu wakuita sei kudhisa mudhara endava chichi zvikanzi mudhara wani ndikati maya mudhara wedu zvikanzi ina ndamudhara mberi kwangu kana ari mudhara ndimudhara chi kwauri vandatomuti but usadaro waiziya Chipaz zvamai mhanje ka ndiye munhu watinototembo semaartist ende ndiye munhu aitoti maartist mazhinji azikanwe but akabva anonditukirira futi kuinbox kuyakuya ndobva ngwambi azonoposta ana Chipaz achitoti mai mudhara wangu chichi yachisimbisa Mallote vaanoisa comment vaanoseka zvika ndo anoti madhara here ekushaya chichi zvakanokomenti ndipo ndakanokomenta ndikati but Mallote hausi wakunyanya here iwo waiziya ndana ndimudhara waiziya aubva wazofanira kudaro hana chakakutadzira pana tina chimutarisi makatuka nenyu mukaita zvamakaita but auzofanira kubva wazonyanya kudaro wakuita sei wakunyanya pamwe pacho respect kumadhara inonge ichingoita sei ichingodiwa ndo patikatanga kupindurana iye anobva atanga kutuka because munhu anochita haudzirwe kana kudii kana kudii abva tangonotuka futi zvaangoita kwekwe ndobva tatanga kupindurana manje kupindurana saka yaita kano iye zvakaingotunga aingotuka vhauga dai unondishamisira nechichichi anhu andatomti mwangu initori nani ndogara mumba waiziya iwo ungavhaire nemota unogara mumota chichichichi bana togara mumota ikati kwamwangu ngotuka aiwa mumota itogara mumota anangoti Mallote konochi sorry mwangu pane zvakaitika waiziya ndezvepasocial media sorry apo tikuda zvepamuromo zvikanzwa kuti sorry chichichichi nini andaro ndiri gangster ninzwaro chichida mbokurakidza asi kakabva nondorova mupama 1 mupama 2 vandatomuti Mallote fungo ngandoenda kuda unomudzosera ndopakanonzi nemamonya yaye ukamudzosera tikukurova tese ndobva ndanomira abva nondorova mamwe 2 mambama abva adedza shamwari yake iyaya na DJ wake mambama uyu achinonditi DJ ino ulenge ndakazoita time yekuti angasisadzokere kumusha kune mukadzi wake uyu ini mukadzi wake ndandisingamuzivi but munhu akatanga unotaura neni pafoni muri sei chichi ndiribo chingotaura bvazo nditi ndini mukadzi wani wahulengende andatoti wauri sei chichichi ko nhamba dzangu wakadziwana kusvikanza ndakadzipiwa nani nahulengende chichichi ko imbotaureka nahulengende inini aingondiudzawo nezvenyu pamaiuye ikoko kuti maiwirai but ine zvaari kuita nemunhu wakudanana naye kumba nemwana wake ipapo angatone 2 months haasi tombounza kana chinhu vandatanga kutira kufonera hulengende foni yake inge isati vandatomudza kuti foni yake haisi kuita zvikanzi kana neni kaifoni haisi kuita sei haisi kuita but inini nyaya yangu yandakataura nei pasocial media ndeya Chipaz chete muri kuona Chipaz ndara
ndiye one promoter ane love nezimdanzo. Zimdanzo zvinari rakashoreka sengeti ndinonzi ndire madrugs ndire chii. But tikada kutarisa isusu kubva kunana Soldier Love naKiller T kuti vazikanwe munhu wese macheso chai japreza chai wese hakuna sinobuda nemukwa Chipaz. Kana toenda pamatapi police kana toda kuripota but kwangu sina magetsi. For anditi munodzoka mangwana makisini ndobva DJ ino ndamufonera ko DJ ino ndozvamamandedzera here waziya hazvisi bho kudaenda kufadzwa ina ndisiruziya nasitomuripo ndikati aiwa ungoripo DJ ina tatota kusvika here time dzatatosvika pamatute muchinovhara kumberiwo hanti watobuda here but handina kuzoona kuti wafamba sei pakuti ndo pananga ndakwatapo akati ndandisitomuripo handisi kuzviziya unogona kufunga ndinako but zvakatomboitika last time futi Winds akatomboya kuno kwachida kurekodha vakazobva motikari dzakumhanyisana akatotiza Winds akatanga kutondi blame futi kuti DJ ino chichii saka unogona kutadzawo zvinzwisisa koma ndikati hapana chekunzwisisa iwe ndiwe munhu wandisa muposition because iwe ndiwanifonero kuti ndiuye kustudio kwako. Right, wagwan people, wagwan and welcome. My name is DJ Sparks. Tiri panapa patinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare ndofunga guest wandinaye muzora nhasi takambomuona last time ndakamboita naye interview but pane zvikuitika zvandifonera no DJ Sparks atimbonyatsotsvanangurira muri Zimbabwe pamusoro penyaya idzi. Saka ndina K Queen, I think vanhu vazhinji K Queen munovaziva ndiqueen vanorova mangoma ende ndiartist vandofarira zvekutodaro. Ndisitsova nemaihometsika ndotakanzwa vachirova mangoma zveshuwa ndoyatsunzwa kuti right this is real danzo. Saka muzuva nhasi ndine nyaya datimbotaura nezvavo vane zvavakasangana nazvo madezi apfuurawo dati vambotsanangurira muri Zimbabwe. Queen muri sei? Ndiribo muri sei DJ Sparks? Atisei marounds. Marounds aribo. Boyere Queen. Bo mina muri sei? Queen vanofonera na 1 o'clock. Queen vanofonera na 1 o'clock. But po usiku achiti DJ Sparks. Ndasangana nema-1. Queen zvavafamba sei? Makaitana sei naMallote? Kati maybe dati mutangire kumashure mbijana musati mutangire pekuti pekurohwa kwamakaitwa. Kwazvakatangira. Makarohwa kati makapondwa. Ndakarohwa maziso ndo akanga akanyatsoatika ndosika ndakatadza kuuya paipaka zvakabva kuitika. Alright. Muri Zimbabwe Queen vakandifonera vakanditi no Sparks ndaenda kustudio kwa DJ ino then ndibva ndasvika vandasangana nePron. Saka kuti vanyatsotsanangura nyaya yavo zvizive kuti chii chakamboitika but before asati ataura zvakazoitika musi wakarohwa atitsanangure kuti ukama hwavo naMallote wakambonyatsomira sei, mamuri mafriends here zvakambomira sei, chii chakasvitsa kuti nyaya iyi muzosvike pamakazorohwa imimi? Alright. Mallote munhu wandaingoono maTikTok chichiana Winds and saka padhuze kuda kuenda kuCup Clash yaAugust. Ndaitobva kustudio kumbari kwangu ambi ndobva ndatosvika kumufakose kumareni kwangu pandatonzi neminongo mamboya muchichagwa nani naMbida because ini ndailinka naMbida. Mbida atomboya pana pachikutsvage chichi but ati ari kurova raundi achadzoka pasino 10 minutes zvesho vakabva vadzoka ndobva ndatoenda pamotikari yange naMbida vangowanika Honda Fit K Black fandakutonomhurisa Mallote anga akagara mberi naMbida ndobva tonditi yes K Queen ndobva ndatomuti ndeipi bobva ndatotaura tano naMbida bva vaenda. Saka kubva ipapo mane mamhoresero akandiita ndakatonyatsoona munhu anondiziva zvakadaro ndakangonakirwawo nechi ani maona ndobva taenda kuCup Clash. After Cup Clash ndakazofonera Mallote ndobva ndatomuti ndoona maclip ako unoita paTikTok unokwanisa kushanda nenero tochindipushiro music yangu abva toti music ndopusha chimbotangawo ndinzwa kuti music yako yakamira sei ndobva ndatomukandira abva atondwa abva toti ndiyo mareni kwako music yako bo chichichi ndobva azoya kumareni kwangu. Saka musi waakauya first time yedu kuonana ndobva ndadzoka pamashure mbichana madays andatanga kuenda kwangu ambi takuda kuenda kuCup Clash ndakanosangana nemukomana anonzi Hulungende Michael. Takanosangana kwangu ambi tanosangana kwangu ambi bva tatongolinka bo Hulungende aigara ungezi ndobva rimwe wiki atomboti namamwero Queen tichayomba kwenyu chichi posi hantaungolinka tiri kwangu ambi taingoitwa ngefamily takadaro. Ndobva vatoyomba kwangu namamwero ekwangu ambi
vakatore mazoro doka tikatorara tichoita maweeks dai nekudai tichitandara kazomuka ukazodzokera mangwana mazuva rodoka. Kubva ipapo tangolinga cup clash yakabva yaitwa. Cup clash yaitwa hulengende haana kuhwina. Hulengende asina kuhwina kudaro iye maudziro aakandiita hulengende akanoti akandifonera tanta padhuze kuda unoita cup clash yekumasvingo yekugweru yemuharare muno muyaperi. Hulengende akanondifonera alright sorry murenze pamashure auya pekutangana namamwiro anditi angangopota achitongouyo dzimwe nguva otomborara udheni kwangu chingoita zvangu zvekungowirirana zvemaworks pasina kana chinhu chiripo. Then pakazosvika patime yekuti tabva cup clash hulengende akanodyiwa. Hulengende adyiwa tanga taudaenda cup clash yekugwiro. Hulengende bva andifonera avatoti Queen muriko here chichichi ndauya kuharare but ndafonera ngwambi chimudza kuti ndama harare ngwamba nditi chi ongosi kufanira kuya nhasi ongochizofanira kuya ndifunga 4-5 days after. Saka kana ndiri kuno kumanja ndina kumwe kokuita sei kwekuenda ndoti bo mufanira kungoita sei linka padheni chi bo ndobva atouya. Saka dei rafona hulengende arambidzwa kuuya nangwambi uko ndo dei randandatarana namaloti vachiuya kupi kumufakosi kumba kwangu. Hulengende bva atosvika namaloti vakazonifonera zvokuma to 8 manheru vaunosviko vataenda kumba takatotandara totorova mafreestyle chichi ndopa vakatanga kuziva no hulengende namaloti tomuti unogona chichi hava takutorova maclip ndobva tatodya bva tatotandara tikazorora kunze kwakuedza abva tazomuka kuma10 ava bva vadzokera kwavo. Hulengende akaramba ariko saka hulengende anga asati anyatsondudza nyaya yake yanga itotanzisei nangwamba sauye ndo pakazonditi Queen uri kuona kuuya kwandaita ndafonera ngwambi bva nditongochifanira kuya izvezvi. Ngwambi akandishandisa inini pakuti ngwambi aishanda nakonangali. Ngwambi aishanda nakonangali vapusha konangali vapusha konangali ameno zvavakazotadzirana ati ngwambi anenge aiti hanzi konangali akatozosvika pakundisungisa here chichi saka pavakatadza kuirirana konangali ndiye asungisa ngwambi hanzi konangali bvatuya kupolisi bvatoti ngwambi handimuzivi. Saka iye hulengende aiti ngwambi anga kundishandisa inini kuti ndidhisani konangali anga kundirwisa hondo dzake nani iye nakonangali pakuti konangali anga sisauye kwangwambi inini ndinowanga kushandisa. Saka ndikononge zvandadyiwa kucup clash ngwambi akutanga kulinga futi nani nakonangali. Saka inini hachada kuti ndiye mudhuze because anotya kuti konangali anogona inini ndiriko because iye aitoti ngwambi akanyoresa madhisa anosvika 3-4 ekudhisa konangali. Ndobva atoti ndofunga ndo zvandiregedzera but afanire kudaro chichi ndopana kuti iwe fanira usatenga hondo tsiri dzako. Saka pane mumwe mudhara so ndakanga noti anonzani munhu iyeye ndiye aibatsira hulengende nemari yekuti kana achida kuuya kuharare transport chichii mazimudhanisi watisiteni takaomerwa nyangwe ari kungezi ikoko iye nemukadzi wake akamufonera aimuisiro kamari paiko keshi akauya kunoku vari kwangwambi aiti mari yaipindira muiko keshi yangwambi. Saka pakuzonetsana kwavo abva atoti mudharo yandifonera handichada kuti apota achisa mari kufoni kwangwambi chichi saka nditi nditenge line. Kubva tatoenda bva tonoda unotenga line koke tatosvika poke kumufakosi akabva anofonerwa nemudharo uyo zvikanzi uya kumbari aifonerwa iye anga nenet 1. Saka mudharo yanga mutitenga line reeco keshi kuitira kuti iwo zvauri kuti nangwamba muchanzwanana ndopota ndichikuisira iwo mari direct. Ndobva amufonera ndakanganwa zita racho but vakatozombobuda vachimudhisa mudhare iye Mallote naHulungende. Ndobva atoti Queen ndakuita sei ndakuenda saka Hulengende angasiya kabhegi kake kamwe so kankane mapodzi neheti yake imwe yaipfeka so yechicowboy. Vandatoti boss kaunondudza kuti waita sei wafamba sei bhovha aenda anozombofona kuti asvika boy here kana kuti ndakatozomufonera mazuva rodoka mumwe wangu wadi wafamba boy here zvikanzi abo chichi ndozokufonera ndiri pane vanhu vandatora ipo. Ndobva akaita 2 days ndobva azonondifonera zvikanzi Queen handichakwanisa kudzokostora bhegi skai unozondigirawo bhegi pamukuenda kushow yekupi yekugweru yecup clash mudharo iyoyo azotaura nangwambi takakuita sei kakunzwanana saka ndakwangwambi kumbari vandatomuti abo. Ndobva musi wekuti takudaenda kugweru vandatotora kabhegi kake keke nchida kuendesa
saka mukabhegi kaikika manga mune tuma miti so twaisvika 6 ndetwa kumapostora ndingamboti ndetwe mushonga twana twakasungwa neivhu ranga ririmo mune zvinhu 3 bhegi rake ranga siyamba kwangu ulenge ndireri ndabva ndakutoshamisa kuti ko zvinhu izvi ivhu iri ndiri papi chichichi ndabva ndatoratidza wamwangwangwanawo vatoti zvinonetsa rise panze ndobva nditi Queen muzondigira bhegi riyari vanangoti mwangu bhegi nandikwanisa kuigira une uchiita sei yako uchitora because zvinhu zvirimo imomomo kuti ndizvitakure ndinandikwanisa ndo pandikapedzera kutaka kulinka naulengende then tiri pakati ipapo takudzokera kuna Maloti manje Maloti yapekutanga vasangana naulengende pakazonoitwa bhashi rajamaster vatondifonera zvikanzi ndikuita sei Queen muripo here chindikati handiripo chichimadi zvikanzi hatikwenda bhashi rajamaster uda kuenda here vandatoti handoda kuenda mune muchinditora kupi kumufakosi vavatoya vaudonitora vauyozonitora mufakosi manheru takuda kuenda ndobva taenda nepagazilas taidonotsvaga marefreshments parimwe bhawari pamarimba so saka chinosvika ipapo inini ndichitoburuka ndichida kuti ndinotenga pakabva pasvika pickup yemarimba polisi zviriko mazuva zvenyu zvakanyorwa zvezvi ndobva musikana tanga ndifonera K Queen takuenda chichichi ndikati mirei kanditenge zvinhu ndiite sei ndiuyeti hanzi zvichatoita chichichichichichi sikaina handakuita sei handakuziva kuti ko indava vabva vaita sei vamhanyisika kudaro apa ininiwo ndaitotongo ndikudhileyo but pakauntiwo pampatoni vanhu vakaita sei vakawanda patime yandakazobuda inini ndakaona vasikana vaita sei vaenda vasikana na Maloti, Colorful, Shami, Rosie vari 4 ndakaona na Maloti vadriver motikari yavaita sei vaenda ndo pandikuona motikari yepolisi saka pabrain dzangu ndakangobatanidza kuti asi vasikana vatiza polisi asi kudi nditori pakati pekuzvitongesa ndo paakabva ndifonera zvikanzi Queen taita sei tabva taenda ndikati koindava mazodai zvikanzi pane motikari yemarimba yepolisi yanga svika ipapo saka tanisiri kukwanisa kuti timire panzvimbo vanangoti avo ore tozonana munozongondudza kuti maita sei mafamba sei zvanga zvisiri kungoda kuti tiende tizi ndobva tazongopota takutaura saka Maloti azongoti zi takazosangana pandakaenda kwatala tichida unoshuta medley redidwa Maloti bva anosvika iye naulengende vatori nemotikari yavo vatonditi K Queen vangu vakudanana manje right ndipane pandajamba vakudanana saka ulengende akazoita time yekuti angasisadzokere kumusha kune mukadzi wake uyu ini mukadzi wake ndandisingamuzivi but munhu akatanga unotaura neni pafoni muri sei chichi ndiribo chingotaura vazonditi ndini mukadzi wani waulengende andatoti wauri sei chichi ko nhamba dzangu wakadziona kusvikanza ndakadzipiwa nani naulengende chichichi ko imbotaureka naulengende inini aingondiudzawo nezvenyu pamai uye ikoko kuti maiwirai but ini zvaari kuita nemunhu wakudanana naye kumba nemwana wake ipapo angatone 2 months haasi tombounza kana chinhu vandatanga kutira kufonera ulengende foni yake inge isati vandatomudza kuti foni yake haisi kuita zvikanzi kana neni ndikaifona haisi kuita sei haisi kuita ndobva ndazofona pane yaMaloti ndobva ndatoti ndeipi chichi ndautaura nani naulengende zvikanzi hapo ndati kana apo zondudza anozombofona bheki uyu mukadzi anongotaura makasara naye here chichi ndaitongokwanawo nyaya dzana ndisingakwani bhanda ingoitira kuti mukadzi uyu chazomboita ini hasati ambotaura neni changoita kuti ade kuti niniwo ndimutaurire nemunhu wake chii ndo effort yanandangoisa ndobva ndanomufonera foni yaulengende haisi kuita ndavasifona pane yaMaloti ndikati chimupa nditaurire nani ndoda kutaura nani naulengende chichichi but handizivi kuti Maloti brain dzake papo dzanga dzaapapi pamwe kuti akafunga kuti pamwe inini naulengende taidanana here kana kuti but patime dzavaitouya kumba kwangu mufesi wangu vaitomona atoripo ulengende wacho atoripo ulengende ni munhu wandaitoziva waidana naye ndTNG kamukadzi ndiye munhu akapedzera kudanana naulengende achizodanana naMaloti kwandiri angatongori mufana wangu chaiye ani maona ndobva tasangana kwatala avatondidedza vandatomwignora tika musikana uyu ndewetambo uyu mino muitiro wake wanoita ari too boss stereka atamuke naye munhu wekuti anoda kutonga saka zvakaramba unopindura avandedza namuti hamira ndipedze zvandiri kuita iye ndopa akabva anopaka motikari yake bvaburuka bvauya zvikanzi K Queen ndakuona 2 minutes vandatoti fataenda pasaidi K Queen sori hako paipai pane nyaya yekuti hanzi ndakaenda kumba kwaK Queen ndikasvika ndirongera varume musi wandakauya kumba kwako uya wandakaona boys reri no
ndakunzwa iyo ndichazobvunza zvangu ndakunzwa kuti makazotadza kuitana papi namalori kuti muzosvika pakuti wewe ndika unozorohwa. Alright. Zvadaro abva kutotaura neni tiri kwatala kwekwe abva kutonudza nyaya dzake asori chichichipaipai ndakafunga zvisiri izvo ulengende yenge yakatozondudza kuti maya kuina vadaro chichichichi vatatotaura vatatobabaisana vatatozosangana tienda unorejista capclash vatatotaura tese bhobhonda ndanoregistira kamwana kangu ndobva ndatomuti tichitso mutauni takuenda nemutauni bva tonosiya mutauni ndo Mallote paazotanga kuimba atanga kuimba bva anetsana naTatelicious anatsana Tatelicious akazoenda kumba kwana Tatelicious vachinoshuta video vatoripo ndatomuti ndakatomuisira iri comment pauiva ndatomuti ndeipi wadii zvako brand rako raita sei rakura because vanhu vaingokomenta tonokomenta kuti mwangu ona brand rako raita sei rakura zvekudaro waiziya idzi nyaya chisiyana nadzo dzinotozokukanganisira brand avanondipindura vanonditi brand rekuita sei kuronontaurira ndite zvemabrand we mhanhingi yake yantaura yai vandasiya zvakadaro ndopa akanetsana namutarisi ndobva azonotanga kutuka Chipaz ndobva ndakatomutanga kuinbox komwangu kuwakuita sei kudhisa mudhara endava chichi zvikanzi mudhara wani ndikatava maya mudhara wani mudhara wedu zvikanzi ndamudhara mberi kwangu kana ari mudhara ndimudhara chi kwauri vandatomuti but usadaro waiziya Chipaz zvamai mhanje ka ndiye munhu watinototembo semaartist ende ndiye munhu aitoti maartist mazhinji azikanwe but akabva anonditukirira futi kuinbox kuya ndobva ngwambi azonoposta ana Chipaz achitoti mai mudhara wangu chichi yachisimbisa Mallote bva anoisa comment bva anoseka zvika ndo anoti madhara here kushaya chichi zvakanokomenta ndopandakanokomenta ndikati but Mallote ausi wakunyanya here iwo waiziya mudhara ndimudhara waiziya aubva wazofanira kudaro hana chakakutadzira pana tina chimutarisi makatuka nemi mukaita zvamakaita but auzofanira kubva wazonyanya kudaro wakuita sei wakunyanya pamwe pacho respect kumadhara inonge ichingoita sei ichingodiwa ndopatikatanga kupindurana iye anobva atanga kutuka because munhu anochita haudzirwe kana kudii kana kudii abva atangonotuka futi zvaangoita kwekwe ndobva tatanga kupindurana manje kupindurana saka yaita kano iye zvakaingotunga aingotuka vauga dai unonishamisira nechichichi anhu andatomuti mwangu initori nani ndogara mumba weze iwo ungavheri nemota unogara mumota chichichichi bana anogara mumota ikati kwamwangu ngotuka aiwa mota itogara mumota because pamwe mamusambenge mambosangana naye zvinhu hapana asingatoziya kana ivanangu ambikana nani ngoti vanhu vari kuzotaura kuti hembe dzaitenge dziri mota ende dzisina kumbowanda futi vachienda kumastudio ndoko vanenge vakugara vakatomboenda kwangwambi chaiyo ngwambi achitoti ndakazovadzinga panapa because ndakazoredwa 2 times necentral hameno madhira vaita because ngwambi anenge aiti vanhu kuti sadomboera ndizive kuti vanoita sei achitoti atakaredwa 2 times ana mamwero vakatonorara mukati chichichii apa anenge achingodai asina pekugara because akazonoataka futi boss Pumako a lot is going on akazonoataka boss Pumako achimuti iwo song nemwana chichichichichichi ndobva ndatomuti ipapo ndakatotaura neizvozvo tiri kwatala wangu atakana naye zvikanzi aiwa wakanyora song ndeyake chichichichichichichi but zvimwe zvacho vanoti hazvinecessary komukomana zvaingoziva kuti song yake iwomba akadungoimba ega iye kutotsvaga munhu wekuisa pamwe aida kusumudza zita but Queen hamuonere kunge imi mama kunyanya upindowo munyaya dzake like level yekuti pana chaaita kana anetsana nenge then mama yamchimutsura kana pana zvadaiwa mama yamchimutsura kuti anopesa maybe because chandakaona ndekuti pana Mallote ndika Mallote bad girl andika everyone even iwewe bad girl but ndakaona zvichanyomutisa hasha kachinomutriga kudhisa hulungende saka ndada kutira kuona kuti zvino pana pawakadhisira hulungende but ndikuona sekuti maybe iye munhu anga akazofila kuti pamwe ukuzonyanya nditsura kana vanhu vadi kutsurwa kumutsura kwandakatoita zvepasocial media ndikawani paChipaz apa pamwe pese pana uya pataitotaura dziri nyasenge musi wacho wandidedza ndiri kwatala inini achizonditi sori chichi chisomuti aona mwangu uyu chichichichichi taitongotaura dziri tichitongotaura tiri 2 yepamedia ndeyekwaChipaz chete yandikati usabva wanyanyodhisa brand ramudharo waiziya ingwani hulungende wacho kuti umuziyoyo wangomuona through Chipaz dai kusina kuti wakapulash pamwe hulungende dai asati atombozikana. Alright.
vamwe ndo zvakambohwa ipapo chete ndo pandikauyu pane. Alright, ko iye zvaitaura zvokuti iwewe andika makazi takasitadze kuzolinga inyaya yekuti iwewe waiti akasvika ikoko then otanga kuda kuvatsvagira varume vekuti vange vachiita sei vange vachirara navo kana vange vachiita sei hai ungonzi anondokupowo munhu anendi naye vaizeskira maizvifambisa sei papo kwini? Ipapo handidi kunyemba DJ Sparks, ndichitaura pachokwadi pamberi paMwari cheko cheko. Maloti dzanzi rinyaya dzake dzekugadzira. Maloti nemangwariro, Maloti akatongwara undarika kani. Akangwara undarika kuti ningamuti hanzi kutengesera vanhu. But zvongoti pane munhu angonzi haiwe ndindipewo vana ava but vana ndevangu avo vandibatika musiwe mande. Kana hatina seko ratakambolinka revanhu vakadaro. Ndosaka paakazosangana neni kwatala paipai akanditi sori zvako zvandakafunga because inini kana mukatarisa kubva mashure pandoenda mashure zangu ndofamba netimu rangu mamwe marasta so takatoenzana ti same age. Toenda tese kumashows. Saka pataitofanira kuenda kushow yaJama sayangandudza vamwe vanhu vangu vandofamba navo. Tichienda kushow nungone vanhu vako 2 3 4 vekutoti kana palevel yake angatongodanana nevanhu ivavo. Patikazosangana kwatala iye ega ndiye akatoti sora ako ndaitofunga kuti paipai vakomana vangu varumba kwenyu ndikati but pakai because anombobvira ndakuzoti danana naningi kana kuti dai kana kuti dai kana kuti dai kana kuti dai akatadzopa pindura akangoti hulengende ndiye akatozondudza kuti maya Queen haiti izvozvo. Right. Saka chii chakazoitika musi wamakazorohwa Queen? DJ ino vakazondifonera bva nditi K Queen uya kustudio kune project yatoda kuita. Ndototi awo alright but nhasi ndakabatikana ndokudza ndafree. Ndofunga ndakazomufonera 3 days after. Avatonditi abo unoita sei unouya ndikati but handisikuya masikati anayi nchaya zvomwa time because pane zvandikumboita vatoti bo. Zasvika kuma9 manheru vandifonera zvikanzi wazoita sei ndikati ndanonokopedza zvanaisa sei zvananchiita apa ndatopedza kugeza ndakuda kutoti ndigadzirire time dzichiri kuita iri avanditi hei dziri kuita uya. Vandadhiliya vazondifonera kuma211 zvikanzi wadi ndikati ndanda kuda kutosumuka kuya ikoko zvikanzi akurumidza pane kwandoda kuenda. Ndikati kanoni kwauda kuenda unogona kuenda ndozoya chi mumwe musi since ndandanonoka kudhara. Zvikanzi uri kutora time yakaita sei kuti usvike kupi kuMbare kuno. Ndikati 1 hour zvikanzi saka huya ndakumirira. But ndega futi ndakaita ka question mark yekuti DJ ino ndabva nyanyo ndipresa kudaro pandava ndangoti amaya ndezvema works pakuti ututunyaya twe pa social media zvinhu zvekuti mune muchingotaurira nawo haungazofunga kuti dzingatozosvika pamaphysical attack. Ndobva ndangoti po ndatoperekedzwa neshamwari dzangu bva tatoenda tichitosvika pa DJ ino ndobva tatoona motikari yaMaloti yakapaka. Ndati mana pana patoburuka here one motikari yemusikana iri papa chipaipai hachinombopera musvika paFacebook ototi ingoni tataurwa nozvimanyaya zvepafacebook hazvina basa chichi. Takutoburuka torodai ndo pakanabva nobudikira Maloti achitobuda muembe because ndofunga kwaunenge wakaona motikari kuflasha tichitsvaga pekunyatsopaka. Ndobva Maloti atononditi ndeipi andomudaira. But Maloti anoti according to audio wakanitumira muchitaura pafoni andika anoti iye panamanzi mimi musikana wangu ananza Bibi andi Bibi ndiye akatomuudza kuti mukati umu ndinani ndezvekunyeba zveshe zvaitaura zveshe ndezvekunyeba because kwa inoka takasvika zvekuma imi ndakafanira ma1 handiti zvekuma past 12 saka uya izomuudza sei kuti ndinani mukati takaburuka tese takabuda tese mota chida kupinda munhu angangotaurawo nyaya dzakewo dzekukotiwo ndikonani neava ndiyatokutengesa hadzishamwari aiwa but asiri izvo zvati kutaura isitaura zvekuti iwo maatakiro wanditi. Alright, achibva abuda handiti ndobva saka DJ ino anga asati abuda mustudio make ndobva ndatonodzokera inini mumota pandiri kuti ainyeba kuti shamwari yako ndoyandudza ndobva ndanodzokera inini mumota chinopinda mumota bva ndangoloka madoors because pandakatanga kutostepa ndakudzokera akabva tangondoti iwe hure wachita wakangwara chichi waiza vanangoti akona chi ansuna ngumyedzi bva ndadzokera vandanogara mumotikari ndanogara mumotikari shamwari dzangu dzakabva dzateerawo vatongovhura vandatongounlocka fast vapinda vatatanga kurova mota avana moti vatanga kunotera vanotivharira kumberi vanotivharira kumberi ndobva waburuka zvikanzi eno mukamhanyisa mota tikuitema nematombo tanga tabva paDJ ino taapa matuti panonzi pamatuti ndobva tangomira bva watoburuka anga nevakomana vangu vanavo iye Maloti DJ ino shamwari yakaiti abi Rosamino naHulungende nemamunyu ake andofamba nemamunyu
ndakanzwa ndiwo mamonye ake because ndakazofonerwa nakatarina achinditi kuhanzi wakarohwa chichinchiti anga ane mamonya ndosaka ndakatadza ita zvikanzi akaita sei vanhu vakatsanangura ndiwo vasemu vanhu vavo vakanwataka navo katarina ndobva atouya vhavhura kusaidwa nandiri ndobva anondidhonzera panze anangoti Maloti konochi sorry mwangu pane zvakaita sei zvakaitika weze ndezvepasocial media sori apo tikuda zvechi zvepamuromo zvikanzwa kuti sorry chichi nini ndaro ndiri gangster ninzwaro chichida mbokurakidza asi kakabva nondorova mupama 1 mupama 2 vandatomuti Maloti fungo ngandoenda kuda nomudzosera ndopakanonzi nemamonya yayi ukamudzosera tiri kukurova tese ndobva ndanomira abva nondorova mamwe 2 mambama abva adedza shamwari yake iyaya na DJ wake mambama uyu achinonditi DJ ino uyu achinonditi ukundiudza here kuti DJ ino akakurova kutaura chokwadi time dzandakatanga kurohwa inini ndichiona Maloti nemusikana wanga naye yeye ndo vanhu vaindirova but pane time dzavakazonondisa mupoto manga mune mvura sikana ndakarara nedumbu kudaisiwa achinditi kunguruka uri imomomomo chichi akazononditsika panapa Maloti because ndandakatarisa pasi ndiri muzipoto kudai akanonditsika panapa saka handina kuzoona kuti vamwe vaindirova ndiani nani but iye nemusikana akange anaye DJ ino akangonobuda Maloti kazhinji anofamba nesister yake sister yake haisiri hameno kana ndakatadzangu kuona muri mabhokozi anombopuhwa mukana wekubatanidza saka wokundiudza kuti pawana wanga uinavo hapana kana akambotiraiwo kubata hapana akambotiraiwo kuda sei hapana inini ndakanovhurirwa dhiwa ndichiburitswa mota nditi vayavharwa bvanzi nemamonya aloka emadhomugari imomomo anenge abuda imomo tikupedza nei hapana aningoriwo neshamwa dzangu vanhuwo vangoriwo vanhu vasingatombozve kutoti pavanhu vanandinavo ka pamwe nini ndindantori monya racho haufana chinja shamwari ufana chinja shamwari boza kana kuti pashamwari yako ndionokototi monya anokoreti riski alright ndobva saka ndakazonotorerwa kabhegi kangu kana ndakakrosa panapa mumwe achibvisa bhutsu ndopandikuti pavakomana handituzoti aiataka ndiani because Maloti anga akanditsika panapa musikana achiite kunonditsika-tsika ndo time dzandaikwachurwa kabhegi kasling bag kangu mumwe achindibvisa bhutsu ndobva rimwe monya razonoti chimusiya iwe chisumuka kudzokera kumotikari kwenyu ndobva ndanodzokera vandatanga kustepa vandatopinda motikari ivo vavatoenda kubhegi rako nebhutsu havana kundipa mamune chimbegi mbegi manga mune mari mamune calibom $131 nemasweets then boots yange iri J1 orange but iye saka vapedza kudaro ndotemza ndikakufonera imini vandafonera DJ Fantan vanditi enda papolice because ina handisi kumbare ndiri kumasvikwedi because yange iri Thursday vandatoenda pamatapi police vandatoda kuripota but kwangu sina magetsi vanditi munodzoka mangwana makisini ndobva DJ ino ndamufonera ko DJ ino ndozvamamandedzera here waziya hazvisi bho kudaenda kufadzwa nga ina ndisiruziya nasitombo ndikati aiwa ungoripo DJ ina ndataura kusvika here time dzatatosvika pamatute muchinovhara kumberiwo hanti watobuda here but handina kuzoona kuti wafamba sei pakuti ndo pananga ndakwatapo akati ndandisitomboripo handisi kuzviziya unogona fungo ndinako but zvakatomboitika last time futi Winza akatomboya kunoko achida kurekodha vakazobva motikari dzakumhanyisana akatotiza Winza akatanga kutondiblema futi kuti DJ ino chichii saka unogona kutadzawo zvinzwisisa koma ndikati hapana chekunzwisisa iwe ndiwe munhu wandisa muposition because iwe ndiwandifonera ukati ndiuye kustudio kwako but zvandiya kustudio kwako iwe ngochofanira kuzondifonera iwewe zvese zvaitika uchicheka kuti munhu wandafonera inini kuti auye kunoko ari sei ende ari papi abva atangongoramba vandakata foni ndobva anofona zvikanzi kuti ndinogonofunga kuti ndini but handisiri napo uri kupi chichi ndikati takutodzokera kupi takutodzokera mufakosi zvikanzi uya pastudio ndobva ndangokata foni vatadzokera pastudio padj ino paipo anzi yakustudio vanganatomurove part 2
ava vangastori kuvaenda mheni utaida kuita sei because tadzokera pastudio ka takanodzokera ende pandakadzokera pechituna nangoti mheni uchauya rega ndofesana nemunhu angandidedza inini ndinyatsonzwa nyaya pandatonogogodza padhoo pake pakabva padairwa nemwe ndikati kumbura kuona dj inosvikanza hapa abuda but dzanga dzakuma past 2 to 3 varangoti hapo vatadzokera mumota tichidzokera mota takutodhiraivha kuya mufakosi ndopane audio yandakakutumirei akazonifonera Mallote achiti wo kunotsvaga dj ino ndiye akurova here achizotaura tichitaura zvese zvataitaura zvezvo saka dj ino tichitobva ipapo akabva atofonera Mallote wacho kuti vanhu veve vadzoka kuno kwamwe akafunga ndoya nemamonya kana kuti but ndaisatomboya nemamonya ndainge ndamaona piyari yandifonero tichiuya kustudio. A lot is going on mudanzo. Sa isusu tiripo pakungoti tinchi followers singaiti nyaya dzechitika mudanzo ende ida kutipe munhu platform yekuti atsanangure whatever zvinochitika mudanzo. Saka after ipapo mavanetsana marohwa mazoenda polisi atoya mangwana vati polisi ngezodaro mangwana ndarohwa nhasi vamazoita sei aita kuna magetsi bosi kwangu kwakuedza ndobva ndakazoenda kumatapi polisi mangwana acho ndichida kutovhura bepa vaita mumwe mupurisa vatoti ana Mallote chichi ndakambomona nemotikari yake ndikada musunganza kantiza motikari yake nemhosva kuita sei kwamhino zvakatanga kutaura abva nditone namba dzake revha ndati yevha namba abva tumufona zvikanzi Mallote tine munhu watinai pana pada kuripota kesi yako anonzi K Queen ari kuti wakamurova avangoti handombomurova ndizviziyeni zvikanzi chiuya kuno kuti tese titaure zvikanzi handikwanisi ndoya mangwana acho hamhino takazoitawo sei mupurisa wevhangoni kuti akuda kuramba achiganza watovhura bepa sama amvura toketi right but azobatikira after ipapo toketa vhuro ana Mallote right saka Mallote akauya akati K Queen zvakaitika I'm very sorry tokwanisa kugara pasi tichitaurirana then zvinongoitika kudanzo zvoitika music vanhu tokanganisa unokwanisa kuwithdraw nyaya muchitaurirana zvinotoita ipapo pacho kamunhu angotadza kungorizina but ndakatotoya kutomuavoida kakawanda zviroti Mallote anondova DJ Sparks ende iye ega pane imwe yaakatozofona ndikati vatikuona kuti iwo kungoganza kuka but ungoni mamonya kaiwo zvikanzi iye ndosika ndatodedza mamonya because ndanditozoti iwo handikwanise kurwisa ipapo akanatobvunza kuti K Queen makaita kuti pakati view wana mungaroina akusi kuti Mallote anondirova inini but pamwe pacho muona zvimwe zvacho zvenisiri necessary ndogona kunge ndakazopinda munyaya dzake stereke but nemanzwanani racho ataita ka handimusi munhu wekuti ndakamutsurira paaudio yandakanzwa pane part yaiti zvoni yaungava kuti zvona Mallote nini ndakazonge ndakudeda kurwadza bhosi ndaida kutamba newe ngotsanangura zvakamira sei pa pane paakauya kuno kumuchimi interview so muchizomubvunza kuti makasangana kupi achitakasangana kwa K Queen chichi muchizoti muchiri kuwirirana here na K Queen wacho ulenge ndachiti handinamboti taiwirirana chichichi munhuwo wandakangozivawo tiri kwangu ambi but kunyepa ka because dai ivo vanga vasingawirirani neni ndindowirirana navo dai ndini ndaifanira kunge ndichivafambira kwavanogara but ivo ndo vaindifambira kwandogara vachiuya inini but kuti vazobatanidza tunyaya twavo nekuti sei ndazodongotaurawo nemukomana kuti tochicheukochi mwana nemukadzi kungezi ndo vanoita kuti mablessings awande I think ndo pana nyaya yese baba kiri unogona kuitako but ngoita uchirangarirawochi ko ndiye wangu mufana wangu hapana pekuti ndingazotadza kumuitawo se kumuudzawo because uchichemerwa nemukadzi uku uchidai but chibodudza because paaudio yandakanzwa panonge yakasanzi naMallote saka iwo uri kufunga kuti patinoenda kungezi ndoraramukotopeere ada kuedza kutaura zvoni andaida kuedza kutaura zvoni kuti patinoenda kungezi totopinda mumba achiita seichisendeka saka mukadzi uyo achiriko here muchiri kutaura here zvakamira sei idzi nyaya idzi dzatoni ndezvekutanga kwaJanuary this year ndezvekutanga kwaJanuary pataitaura nyaya idzodzo chidai nekudai zvototi patoneka time kana zvakazoitiko ende ina ndozomboda kuramba nchingodzitiwo kwazodiko ndakatezenge ndakutongochinjawo nyaya kuna ulengendo wacho takutongotaurawo dzimwe ndatoona kuti dzidzi zvatoramba alright I think nyaya iyi ndayatsoinzwisisa ende muri Zimbabwe iri kunzwawo zvinenge zvichiitika kumacelebrity edu zvinenge zvichiitika mudanzo because zvakawanda zvinochitika but vanhu vazhinji havazvitaure vanozoita zvinhu zvakuitwa
Freeman and Awidina and but kuzasiko kukupana zvakawanda zvikuita zvikuitika tirikunzwa wanungwambi I think ndofana mufollow wanungwambi nemunzoti anombonzwa wanungwambi ndiani ndinonzwa wanungwambi ndiani ndiwe kumandandi session kumbari andana zvichini osara kengonzwa wanungwambi nezangana wanungwambi ane studio anoita zvekuinterview ma-artist anopusha ma-artist ma-upcoming anopusha ma-artist ma-upcoming Yeah, I think ndofana mufollow nemunzo kuti nyaya dzake nedzichi sarakara yabuda kakawandisa stereki mumasekozi ndizvozvo chaizvo right sawa right K Queen I think nyaya itaita tainzwisisa I think mozotipa ma-updates zvinhu zvakamira sei pane zvinhu zvese zvichazoitika asi sataivhara hangu anogona kunge akaboikana akadai DJ Sparks animona but inini nyaya yangu yandakataura nei pasocial media ndiya Chipaz chete muri kuona Chipaz ndani ndiye one promoter ane love nezim danso izhinari rakashoreka sengeti ndinongonzi ndire madrugs nderechi but tikada kutarisa isusu kubva kunana Soldier Love na Killer T kuti vazikanwe munhu wese macheso chai japreza chai wese hakuna sinobuda nemukwa Chipaz iye anogona kutoti because akazonditi iwo K Queen wakaposa ndakakudza iwo wakatanga kuimba Chipaz asati atombozikanwa kana kudii hana kana basa haisi nyaya yekuti hana basa Chipaz basa chairo anaro mndani Chipaz basa chairo anaro kana mukatarisa last year pamacup clash up after macup clash ndofunga iwo ndorwadziwa na Chipaz anditi pana Chipaz ndorwadziwa mndara because basa raanobata hangu ine ndoriona zvese zvaita kuti ana K Queen maislika unenge adozonyengwa Chipaz mudhara mukuru atori nechiremera chake asingatomunhu andofunga musani mambonzwa na scandal ya Chipaz unzi hani adanana ningi kana kuma-artist kana zvese zvaanenge achitaura toto opposite hakuna munhu anozogona zvese but you know what I think about Chipaz K Queen zvekudaro Chipaz mudhara and tinova respect andoona and tinomufarira Chipaz and Chipaz ndi one person wekuti ndiye akakwanisa kuriska mari yake kumageto youths vamwe mari vasingadi vamwe vakatoziva chiriska mari dzavo Chipaz ariska but chinozoitika ndechekuti it's not everyone anoona that effort yakaiswa naChipaz it's not everyone anoappreciata izvozvozvo you know zvikuitika izvizvi seviki nevanhu vakutotengera mota vakutochinja life but kuna vamwe vanongoti seviki neyo ndeyokushaya nanhasi kuna vamwe vanoti vakatonzwa kuti even ashaupa example munomu ndakupa example ngati maybe yaniko kune mwana kuti japresa ndeyokushaya right kune mwana kuti wingidi ndeyokushaya kune mwana tongoti kune mumwe munhu izvozvo andoti kuti president ndeyokushaya kune mwana kuti chamisa ndeyokushaya saka it's not like kana uchifarira munhu andika kana kuti munhu achitogona everyone anozviona saka from now on usanyanya zvitore personal hanzvadzi yangu andika unopesera makupinda hondo dzimwe dzisiri dzako you know kune mumwe andondifarira andikuona iwe unonge chitondifarira DJ Sparks uri muhando ndaidza kuinterview but kune mumwe andoti Sparks iyoyo yaka akutouraya ma-artist akutouraya zvinhu andikuona it's just a piece of advice when it comes to nyaya idzodzidzi because vanhu tinoona zvinhu zvakaita se zvakasiyana izvozvizvika kuna mumwe anoti Mallote haasi bho kuna mumwe anondifonera ione experience naMallote uchiti haasi bho kuna mumwe anondifonera chiti dhara chipi chinotsi Mallote chaitika chopedza ende zvokupedza anotopedza ende kuna anondifonera futi achiti mukuona K Queen anopedza anikuona you understand so you know anenge achingoona unge Chipaz wacho ndeyokushaya hazvina kuipa but pane pamwe pacho ameno pamwe ndiri wrong but kana munhu ari wekushaya asina chaakutadzira pamwe pacho kungomusiya chingoita zvari kuita kwete uzofamba uchida kubva wazosvibisa zita kudaro I know kuti inini tona tiri kusaidi one tisi tichifarira Chipaz andika but kune mumwe anotoona Chipaz asi kutoita zvakashata wati ndambokupa example ngandambokupa example yaTinashe Mtarisi Tinashe Mtarisi munhu ari right esi akatoti pakauchi andosimudzana Saint Flow asi pasocial media pane mwana ngachiti asi mudhara ari kubira vana mari but ini ndakatanda Mtarisi festival akati Sparks ini entertainment ndinoita nemoyo ndingofarira mageto youths achiita zvaanenge achiita hatingati ndaita mari nezvinhu zvazvo saka vasi kuti mwana ngachiti aiwa mudhara yo yakutoputikana nemari yavapana
saona zvakaita my sister nezvekungoti pamwe pacho vanhu vanoona zvinhu zvakasiyana mumwe gudhi yemumwe haisi gudhi yemumwe saka hatisi kuti hangu zvakazoitwa naMaloti zviri right hatikurudzire violence aiwa tese tanga tiri wrong pauright redu ona but what is important after nezvekungoti tutori neshuve kuzonokolabhora Maloti featuring K Queen zvese isimangoma kana achikombanzetowo achikumbira so nemuzongomunzwisisawo iye wacho Maloti anofanira kungodzidza kungotamba nawo mweshe zvakanaka kana tingakanganisirwawo otora mutemo ngaasatora mutemo isa maoko make ngaaise mutemo kupolisi because asibo inogona kukwadzana mangoma kana tondura ndosiyana kana paaudio ndamubvunza kuti pamwe kuti hanzi iye waida kutamba neni handi kunongo akazoti K Queen akarwadziwa noti aida kutamba neni chichi ndikaramba but ndambobvira ndavafambira ndovainifambira saka patime yaindiataka vakazozotanga kundiataka zvekuti ndakatozotanga kukumbira ruregerero futi ndakaiswa mumvura muye muye ndakatsikwa mutsipa izi chichi ndikati amaya Maloti izvezvo aitotaura kwasipatsi izvo zvekuti ndaida kutotamba neni ndozvakazongondipo kuti ndiite se ndidai wanga ushawo pruno ndaitotya kuurayiwa ndaida kutaura chokwadi pamberi paMwari mhepo yange yakasimuka mufakoseka zvinhu zvaingori kana zvangoitika saka ndandingori munhu wekuti ndanichingoti yangu avhuidhowo ndakamukanganisira ndakamudiba hazvisibo alright aiwa iribo my sister I think nyaya zvakaitika zvose tainzwa but still after all chatechida isusu mangoma kwakamira sekumangoma mune zvamukutongera here handichakwanisa kubvunza kuti anonzi K Queen ndiye akakupa kata sei I think vanhu vanoda kunzwa information iyoyo about K Queen vakasununguka kuenda paprevious interview yatakaita chaitira kuisa padescription so that munoona nekuziva more about it K Queen wakakwirira kupiwo wakatanga kuimba sei wakaita sei information yeseyo tagara tinayo saka izvizvi mukutirongera chii pamusic apa tiri kubudisa EP ratakasiya tataura rere rikubuda kutanga kwaMachi saka izvi EP makashanda nani Rina Thala Stizi Thala mayouth big up Thala Stizi iye Wanungwambi povaita mwanunzi Wanungwambi akatikubatika Wanungwambi munomuda zvekupusha anopusha ngekuzongoshanda nevanhu vakawanda munongoziya anozosangana nemidzo ane studio andorowa mavex alright I would love kumbunzwa mavex na Mr President Mr President ndi Chill Sport alright namuziya Mr President alright I wish you the best my sister kuma visuals kuamira sei kuma videos but ndinoda kuti ma video zviri kubudirana ipapa pane rimwe ratinototora nasichi Sunday takaroka collab neMandedido naFela Youth todoshota rimwe then paEP apa pachabuda 2 mavideos because hatisati kunyatsowana saka tangoti tingoita 2 mabest alright mamwe acho anenge angori ma1 minute anenge ane mambiri kusana saMarch asati ane date tungozoti March swakati tanga tariti kutanga kwaMarch but hatisati tanyatsone date chairo but hatishike musi wa10 March tisati tabuda alright ko mavex anenge achiwanika papi like pasocial media anenge achiwanika mapages akanzi chii so that patime yacho tichingopata chingodongorerawo tichingorati zvoni pane zvati zvabuda here chingodongorera vanoenda pakanzi K Queen Mallote official alright maplatforms ese ingori K Queen Mallote official alright kwase Kim aribo mavex titori nekolabhu rakewo futi papara anenge achiimba nezvematambudziko anosangana nevana kana vabereki vachinge varambana change riripo futi ipapa samoti chimuit last question about nyaya idzanika ndingobvunza kuti ndangati machinzi manyorwa mangoma naHulungende is it true right Hulungende anongobvira kaninyorera mangoma aitaura ngoma raakanibatsira kunyora i1 rinonzi tambo ende tambo iroro kuti andibatsire kuti ndinzi ndinyore zvanga zvabva nekuna Ngwambi pakuti paitika capital spaipai vanhu vainge vane vanhu vavo vakamakati panga pane kakushandisana kune isusu because zvakafanira kuti Sparks ini maigona kuda kushandisa inini kuti ndibuditse Queen Pin pakuti muda kuzoti kana kuti Ikend apinde nakamukadzi unzwisa zvandotaura saka ndo pakanouya pakunzi batsira vasikana kunyora chi but malines akandibatsira kunyora acho hatombosvika kana 8 zvepa chokwadi chacho uchikumaziya ombotimbirawo akakunyorera because rinenge richiti miyandibade skewo pandita pademo chese chandabata vakungoti ndipo
ndivana ponda vaudza siya so 1 pepiri nengoma dzinokuliwa kafo right. Malines ake iye anozonopinda pakunoti vari kujoga joga ngoma ndichiloga nini andisiwe foji kandabata kese futi kudya. Haana kutombopfura kana 8 lines. Haana because inini handitombofa ndakada kunyeba kuti hanza ndinyorerwe kana kuti chikana kuti chii. Mangoma angu inini real life yangu yandorarama inini ndinotoinyora iri mumangoma ndoibudisa iri kumusic. Pamwe pacho ndinotobatsirwa. Kunyanya manhamba emadisdis aya ndotobatsirwa. But matauriro akabva aita kuti aitinyorera mangoma kana aikendi kuti hanzi akamunyorera mangoma. Ngoma ravaitofanira kurova naaikendi raanga akanyora nderinonzi pasowe riya neamenongwamba izoti nededhedhe. But pasowe ndo ravaifanira kurova vakatomboenda kwaSimplex Hulungende namadzimai. But madzimai akazosvika bva anorwara bva atadza kurekodha bva vadzoka dedhedhe nepamasowe but haanozomupa mangoma iwawo. Saka tingamboti futi akamunyorera. Tingaramboti takanyorerwe ringani. Haugone zvese munhu ungochitogona kuimba usingagoni kunyora, munhu uchigona kunyora usingagoni kuimba. Bozi inini hangu ndotofila kuti una kuzwa munhu sometimes wanoona nezvinonyadzisa kunyorera. Hapana chinotombonyadzisa kana. Sedi ndiona nana song wane yakambonyora. Esa ingonyorerwa but aitongopisa upasta. Ende iye Hulungende wacho zvekutonyora pamangomba akatoipa. Zviri pamwe dai tanga titori chinzi tiri magood books sesu svika paizvezvi pamwe dai kuti tazonyorerwa mangoma manje. But chokwadi chaicho pamberi paMwari chaipo. Akandibatsira kunyora number 1 singatombofura 8 lines. Alright. Aiwa, I think ndo information ngachita ko namba kana pachinge pana dazombeto makolab nemiyo dazokudedza kumaridhi mawo kuma studios vanokubata pa namba dzipa dakudedza pa shows. Alright, vanonibata pa 0775 953 254. Right, dzokorodza ni Queen. Aiwa, ndidzo dzichaidzo. Tinozovaisira dzimwe pane dzanyanji. Nyanji ndiani? TN Nyanji. Ndiyo yakagara pane Rasta Mukomano. Wagwani Nyanji. Kubatsira kupusha maworks. Mudaze. Hancho. Tikudedze namba dzenyu ndani chidzokorodza kuno. 774 024 162. I think ndizo namba dzanyanji ndo management. Yeah. Right, saka muda kubata management mine business amene minaro munobata nyanji. Mbuba maita tactical wacho maita dirajo. My sister, I'm very happy kukusangana nemi musoro nasi. Aiwa tokutenda nekutiyananisa. Aiwa no chatoda susu maworks. Namba mchunguro maworks and I wish kuti one day chazonzwa ngoma la K Queen Mallote. Because Bible notera zvakare zvapfuura. Saka zvakare pane nguva zvinosvika pazvinoita se aiwa ina ndisone nazvo ine kana kuishambadza mamona ndakaishambadza stereke because ndakatoona kuti musikana nemasikanda hobo ari kuita netarenda raanaro nefan base raagadzira zvinhu zvekutongoto ndaitongomuto ndakatoona kuti ndinitori wrong but handitombonzi ndazomutsamwira kusvika pakudaroka because munhu wekuti anokwanisa kutosvisawo music yedu yemuZimbabwe kure. Kana mimi munosvitsa kure makatoipa pastare but izvezvi tine something like 50 minutes tagara panapa dai musina kuipa dai shinda vhino yatopera kana ndasatombokuwana time yekuita se yekuti kudaidze. Saka what is important is kuti munamba muchibelieve mamuri makatoipa especially ini ndotokubelieve ezvikudaro vanhu vakawanda vanonifonera vachida this platform kuti wauye but time yacho isati yasangana but mimi one phone call here. Saka makatoipa ndotobelieve mamuri namba muchingorova maworks more collab more mavideos nyanzvi ngaise mara pachinhu chikuda kuiswa mari mavideos akawanda mavisuals mafreestyle machini data ngatengerera akawanda tichida kuona mafreestyle every day tichida kuona tumaclips zvingotendera patiktok pachii nyanzvi data ripa 45 unlimited yanga ichinzira mudhara nayo ndiyatungona so that more videos because mazuva ano toyanyoreleta sterek nemavideos tida kuonai zvindatingotudza kuti izvo zvindikumwangu tii zvinanongotudza kuti ndikumwa tii tetoribo zvakanazvingokuona ii ombobayiwa live tombona Queen alive tombona vakuti asina kupinda naipo Queen. Saka Queen ka ramba muchingoro wamaworks makatoipa pastyle yenyu musaite give up zvimwe zvacho zvingamupini zviri muindustry but still unogona kusimuka muchiita se muchienda da kutendai netime yenyu yamasiya zvangamuchiita makauyawo panapa takataura Mwari ngakuitire zvakanaka. Tendayo nekundigamuchira muchindipawo nguva. Aiwa bless you.
Mama kaipa. Aminoti amundipurunise na Mallote boys. Msanazikanwa ameni. Boys ayakona kuti bata Sparks hosta K Queen. Zvizosvika iko. Nokufanira na ino. Zvina ino Sparks batika. Toita sei batika. Batika Sparks pare. Ino afano udaro anokwadzisa vanhu munhu ngaayananise vanhu sezvamatoita ipapa. Hondo ipere nehondo tokuwadzana kana kurana tobva tazoita sei. Because ini ndokanganisa iye anokanganisa but ngotaurirana chinhu chakangonaka. Man, after all, I took good music. Good music to the people. Anyway, my name is Zimbabwe. Thanks for watching. Thanks for supporting. Don't forget to subscribe. I'm sure. Tingatomumire zvimwe zvese. Queen afanozenda sina kuti baya freestyle. Nandatooneka but kwangu kuwarairwa. Chiboti pai 1. Pane demo kanoti akapela. Baiwe pandikuti kuti maiki yangu ndopanopinda instrument haasi muntu akapela. Aiwarega truve akapela. Akapela iri kutaura zviri kuitika mumachechi umu hatisi kutuka kana kuita sei but tikungotiwo ngavapagari kutsiura. Handina nguva muchandifunga gare gare pasika chigare vakatisira rugare vana varasika vachaziva chinyakare zvirwere zvawanda why hava ndidzwe kuyera ndichitaura vavanondita dumwa but namusiki ndati ndakatumwa shoko rake kune vaya vanobvuma ndovaparidzira vozviona kuti handisi kujuma saka visaigodo moti mwari munogona moita rudo penyu hwenyu hamumbodonha chikuru rudo kunamata matogona kwete kwedza nguva muchirira ndimi dzekudhoma shemu haleluya haleluya ameni haleluya haleluya ameni haleluya haleluya ameni chitendero chisina mabasa chakafa madino while it's mama king. Oh, I am out.